everyone, my name is Bombshow. Welcome to my channel. It's Bombshow Television. Musho my latest musho zviri kupisa. Kana uri munyowani pa channel usati wasubscriber. Ngoti you're welcome to our channel. Asi nganditende ma returning subscribers. Our subscriber each and every day. Our channel is growing, guys. Tamu 7,000 ma subscribers. Sa neka promotion katikuti kana une business rako isa mu comment section usangana nechi nevanofarira zvaunoita ungosangana nema customers. Asi kana uchida kuti tikuitire mudiginyira wacho unotibata pa number dzedu dziri pa description ye channel kana mu description ye this video tokuita se tokumakitira masini ese. Saka ndisandanyanya kupedza nguwa rega tipinde munyaya sezvairi pane right amana. Let's all congratulate Madam Boss from her accident. Vapindira mamwe mapombi. Guys, ndofunga mukuona chimota icho Ford Ranger iyo yavapinzira. I think it's the replacement of that Discovery 3 yawakaita accident nayo, but havadzoka in power because this is more advanced. Saka ndo zvavatiratidza muzuva ranhasi, ndo latest, ndo trending story kupisa. So if you are new here, don't forget to subscribe. And kana usingarwadziwe nawo ungosearch comment mu comment section, ungo like all this video, ngoti congratulations to Madam Boss. Vari kushanda guys, zvavo zviri kuita panguva ino because maworks maombaya zvinoita kuti ase zvinoda kutendwa guys. Apakaipa sikakanganwa kuti kana une business rako rinoda kuitirwa mudiginyero wokumaketerwa pana pa channel yedu Bombshow Television. It's our family channel guys, so don't hesitate kuita sei kuti bata ndimi makakudza channel, ndimi makakudza channel, ndimi mafanza acho. Saka don't hesitate kuita sei kuti bata ndimi guys from day one. Mamune ndine 0 subscribers, ndimi makataka kuti kusubscriber mushure mekunge mafarirawo zvataita panapa. So kana une business rako don't hesitate kuti bata panhamba dzatabuditsapo. Thanks for watching.